Tinokudokezai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rogumisira mwedzi uno waChiwabvu. Tikarara tikamuka tato mwedzi wachikumi. Ipapa nyasi wamunangarwa maiziwa ka waitsa zuva rinenge rino sarudzo nozvese zvinoringana nosarudzo. Kwai sarudzo dzogore rino dzichaitiwa zuva remakumi mairi nonhatu mwedzi waNyamavhuvhu. Tiri kuzvitenda izvi. Wagoti pokare kana vanhu vari kupinda musarudzo dzomutungamiri wenyika wakareka ugoita mukuru anenge aita kuhwina kusvinu kunobudiwa pabumbiro romutemo, wairi wanenge wari pamusoro wanozoita sarudzo pokare zuva rochipiri mwedzi wagumiguru. Rekai tiringe ipapa kuti zvinenge zvimbodini, asi izvozvi kureketa kwawaita wagoreketa pokare kuti zuva rochimakumi mairi noribodzi mwedzi watiri kubata uyu vanhu ndo pavanenge vari kugara kuti wabvumidziwe nokupinza mapepa yavo kuti wagoipinde musarudzo inonzi nominations court pachirungu. Rekai tiringe ipapa kuti zvinenge zvimbotikaira sei. Chakutorwadza kuti makutukutu akareketeka anozeke aya kuti ndo anofanira kubhadha vanhu varida kupinda musarudzo wese anoita kurwadza. Ipapa apa zviri kusaika kuzikana kuti zvichambotikaira sei. Tikundoramba tichishwira kuti dai mari yavo iyi ikange yakagwaka mugwiro chaiko chaiko zvokuti ukangonoita inenge iri nocho pakati chaipo pamari inenge iri pamusika wopanze kuti zviite zviri nani, vanhu vazhinji wakone kunyoresa nekuti zvisvinuba zvaurikuda kutiitira zvinhu. Iko kureketa kwaita wamunangarwa zvosarudzo kuti dziriko lini zvaakureketa kuti pasara mazuva mairi basi kuti vanhu wakone kunyoresa kuvhota. Wanenge waribe kunyoresa kuvhota ibva imaenda idi konyoresa. Wakanga waribe kuenda koringa endai koringa kuti zvakamira sei kwamuri kuvhoterako. Mapedza kuringa kana mukaona muripoba bva imaita kuita bau chairo rekuenda konyoresa kuvhota nguva ichiripo, zvireke kugonyangara. Timu pachedu wagoreketayo kuti kwai vanhu vanofanira kuziva kuti kunyange wakakamanisiwa kuenda kumisangano yeZANU-PF kana kupi kunenge kuida kunzi tiende kwese, aiwa endai, mureke kugokubiwa kana kuvhiringidziwa. Manyongori ese anokutizai kana mukaendako, asi musokuvhota igozivai basi kuti munhu wese paanoenda kovhota anondoenda basi kovhota. Paribe anenge akaita kumuringira kuti azopinda azovhotera papi, paribe anenge achizviziva. Rekai tigoona izvozvi kuti zvinenge zvakamira sei. Zvinonyanyorwadza kuvhota kwewedu kunyange nomahedmaster anosvika achindokona pakunyora. Imi zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Mapurisa agoburitsa mazita owanhu wavari kuti ndo wakapfa pamugwagwa unobva Gboko uchienda Kwekwe patsaona yagoitika mazuva apfuura ya. Kwai wanhu wandi Beauty Mateu, Mikiela Gumbo, Tadiwa Zvinei, Confidence Banda, Edison Masapukira naBrenda Nyamubvuma. Ipapa kwai wanhu pano mubodzi basi ari kuzikana ba kuti mbani aidi, ndosaka wachizoti wanhu gotekairai nozvitupa kuti tigokuzivei kana pakaitika zvakadandini. Wamunangarwa izvezvi waenda kunzvimbo yoMalawi kwaari kuenda ikweyo komaira mazuva matatu wari kuita urendo. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei, kana kuti wanenge wachinyepa nawachakwera tichagoziva kana wachinge wabenhuka kuti zvii zvawanenge wari kuita. Ipapa muri kundoziva ka kuti wachiwenga ndo wanosara wakabata matomo nyika. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei ipapo. ZBC yagoburitsayo kuti kwai chikoro chofundo yepamusoro MSU chiri kuwaka kuKwekwe yavari kuti Emerson Mnangagwa School of Law. Ipapa kuti kwai tiri kuda kuremekedza wamunangarwa kuti wakaita zvisvinu zvinochokuita nomitemo yomunyika, kwai nokuti iye igwetawo. Aiwaba rekai hedu tinyarare nokuti zvakaita kunyangariwa chaiko. Lero paramende ranyepiwa kuti kwai kuna vanhu vanosvika 130 vanopfumbamwe 139 chaiwo wakatekaidziwa zvisiri pamutemo iya inonzi pachirungu human trafficking. Zvakaita kuoma
kwaizvezvi kuno nyaya dzinosvika 60 dziri kuferefetiwa nemapurisa. Rekai tione kuti zvinenge zvimboita sei. Izvi kwaindo zvakaitika gore rapfuura. Zvakaita kunyangariwa. Kuoma kwezvinhu kunoita kuti vanhu vade kuenda kundonzi kwese kwese tiri kuda kuendesa obva atoti ndiri kuda kuenda. Zvakaita kuoma chaiko. Wakuru womuzinda wekuAmerika zvinenge zviri kuramba kureketeka zvakareketiwa nehurumende zviya kuti kwai wari kukumbira regerero wati ipapa wagotoburika wari kureketa kuti aiwa tiribe mhosva yatakaita paribe chakanyangara icho tagoita nokuti takandoti wanhu kavhotei murunyararo. Izvozvo basi chii chinovhiringa ipapo, chii chinonetsa ipapo. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei wakomana nokutoti maitikira azviri kuita. Panokona kutoita zvimwe zvinotoramba zvichiuya. Asiwo hurumende kwai wagoreketa wewo kuti wari kuda kutorambidza vanhu vekuAmerika kuti wauye koringa nokumema sarudzo. Rekai tione kuti zvii zvinenge zvichiitika. Tinoramba takandoringa tichikunyepai. Sangano routano ropasi rese roWorld Health Organization kwai ragopa zvinhu zvokuseenzesa mukurapana pamodzi nokudzivirira kutekeshera kwechirwere chomanyoka chokorera. Tiri kuramba tichivarovera manja tichivatenda nokuitaku nokutoti zvinenge zvida kutoramba zvakatitsitsirira izvozvo chirwere chokorera. Toramba tichizvitenda izvi kuti wari kuita zvakanaka kwatiri. Wabi edu wari muSouth Africa wari pasipo chirongwa ZEP chiya wakamirirwa norimwe gweta kwai ipapa wagotoreketa kuti kana hurumende ikahwina nyaya kudaro dzimhosva tinotoenda kudare kutokwidza chaiko nyaya yacho kuti zviite zviri nani. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Kuona kweduwo zvedu tiribe kana chisvinu chatiri kuona, asi kundoti hurumende ichandonzi aiwa wapei imwe nguva yokuti waite wakone kupedza mabhizimisi yawo pamodzi nokurongedza utundu hwawo wese wabenhuke kunyika kwawo. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Ticharamba takaringa. Bhangi ronyika RBZ raburitsawo pokare nyasi mureketo waro. Imi kuita kukandirana kuita kukuwana chaiko nomasoko. Ipapa nyasi wo bhangi ronyika wabuda wari kureketa masoko akatofanana nokutoti wari kuti iwe muturi ndezvako zvawagoreketazvo kuti tichaita, nokuti waburika wari kutaura iwo kuti mabhengi akuramba achindoita zvaanga agara achindoita zvokutora mari dzese dzinofanira kutorwa kubva kumakambani noanotengesa kunze kwenyika. Apa izvozvo ndozvazvanzi namuturika aiwa zvaakuitiwa nohurumende. Ndipo unotoona kuti pakaita kunyangariwa. Ipapa regai henyu wabiti wagorekete pachena kutoti zvakaburitsiwa nawamuturi Ncube zvakaburitsa pachena kuti wari kuwirirana nowakuru webhangi ronyika woRBZ. Rekai tione ipapa kuti chii chicharamba chichiitika. Tinenge tichikunyepaipo zvinenge zviri kuitikapo. Tikaringa dzedu dzomutambo tiri kufara kunyepai kuti kamwe kamuchinda kanovhara gedhe robhora munashe garananga kwai kutanga mwedzi waNyamavhuvhu wari kutandapo kare anenge ari kutamba kuzvikwata chiri kutambira mumutambo UEFA Champions League. Toramba tichimurwera manja tichiti makorokoto. Rekai tichiringa dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa izvezvi kwaina Ramaphosa ndichatumira makurukota angu kuti aende kunyika dzakabudirira dzokumadoka zuwadzi kuti awanyepe kuti South Africa iri kuda kupindira muhondo Ukraine ahead. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Wobato ANC wari kunzi wareketa iwo kuti wabata Esmakashule nomhosva yokuita mutsepwedei inovhiringidza bato. Ipapa kwai zvaatoita izvozvi kufanana nokutodzingiwa chaiko mubatomu. Rekai tirambe takaringa. Muchatoona ipapa makuno kune anochaiwa anenge atoenda kubato roEFF. Rekai tigoramba takaringa kwazvinenge zvichienda. KuNigeria mutsvairo mutsva waisiwa President Tinubu kwai izvezvi waakutoreketa kutoti pachiribe mari ichabisiwa nohurumende kuita kuti mutengo wepeturu uderere. Heno kuti sei kwawoko dziri kudhuritsa peturudzo, iwo wariwo vanhu vanoburitsa mafuta anonhadzirisiwa peturuyo
wanoringa pazvinetikiwo kune dzimwe nyika dzakaita sana Dubai kokutoti iwo peturu ndo chinhu chakanyanya kuchipisa kwavari. Zvakaita kuoma chaiko. Rekai tigoringa kuti zvinopera sei izvozvi. Tahwadziwa fani kuchibuditsiwa kuti amai ama ata aido wokugana apfa ano makore 7. Mudzimai wekwaindia agwaita mudzimai wokutanda kuti aite bhuku rinobuditsiwa riri bhuku romafirimu. Tikuramba tichizvitenda izvi tichiti makorokoto nokuita kwacheko kwakaita kuti wazhinji wagorambe wakasimba pakuisana notongi hwoudzvanyiriri. Asi tiri kuti kumhuri yokugana aiwa chemai munotariro. United Nations wagoreketayo kuti izvezvi waingidzira apo kare zvirango zvavo zvawakagoisa kune wakuru wari kutonga kunyika yoSouth Sudan. Zvakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti inopera sei iyoyi. America yagoreketayo kuti iri kufara bano zvakaitiwa noUganda naMuseveni zvokuti wakanyora pasi kubvumira kuti kamutemo kari kurambidza ungochane munyikamo kaenderere mberi. Wagotoreketa kutoti munaziva kuti isusu tinokupai bhirioni ribodzi kuti muise mari kumasoja, imwe inobatsira mufundo, muutano nomumwe zvakasiyana siyana. Ipapapa rekai tione kuti ichakwata muhwabachire mari iyoyi nekutoti paribe chisvinu ipapapa ka. Rekai tirambe takandoringa. Nyaya yapedzisira nyasi yawo yaita kunakidza kunosara waita kundoti nyika yoChina kwaizvezvi iri kuchera pasi kuenda pasi muvhumu. Ida kuchera makiromita 10 yenoti ida kutsvakei pasi ipapo wakomana. Kureketa kuti kana zvakaita sokwedu kwakacheriwa makiromita 4 wakabutadza kuboya oiri asi wakati kuno mweya. Zvese izvozvo wanotopfuura futi kuti unosaya kuti wari kunyanya udei pasi ipapapa. Rekai henyu bhaibheri rigoreketa kuti mazuva ekugumisira zivo inenge yawandisa. Rekai tione kwainosvitsa vanhu zivo yakadandi. Tiri ipapo zvedu aiwa kwanyasi tagumira pano. Isu ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.